Amani ni anyenye nda inzu. Eh, azo kauma. Ah, because ipapa baga. Mm. Because of no zeta manje. Mm. Kana kwa kurwara. Eh, teurivye. Muno rwara mese. Eh. Apa yo munhu ko vangogara kumba kumba kana chocho. Choro ya icho kwadi. Eh. Ende ndashaya kuti ndomai ndokubatsira ise, but inine best advice dai magara mangu esa jurawo. Jurawo. Mm. Kuti chiko bangura kana mutera zvijirawo. Ma hambro moyenyuka. Mm. Baso so ndomzi aini. Ah, teurivye nya baba so so. Ini chando kutokukurudzira mai uyu. Isai fend. Tunoisa wai nai bangu ndoisa sei. Ah, fend ndo mushonga. Nekuti imjadyiro, ende mujadyirwa munda zvekuti eh, pamunotsoka, munosvika munoona riri bani. Koiko bangu kurwara zvako. Ita seko shino, right? Ah, inini kurwara ndokwando kuchikira. Eh, kurwara mfungai. Apo iwe unongori kumba uri gozwa mai angu neya. Hamuna kana chamuri kumboziya. Nei magonya chai. But are you going to go so terrible? No, it's an alarm. Oh, 2 minutes alarm. Da. I'm going back to motor. Tweet. Yeah, I know. I'm not going to go now. I can't say I'm going to come up. Ah, yep, you're going to get a sort of movement. The younger sort. Oh, in day. Murumanga sort. What I eat. Mukazo, we are eating. I got sort. Murumaga. I got sort. Man, you're not going to go so down as a group band. Oh, you are not a bad idea. Zero six one nine two seven. Look on a bank.